My singular unforgiven privilege rests in introducing the preacher for today. And it's here to be the battle, the one of I just want you to help me celebrate a rare gift, not only a shelter of self-assembly, but in Harvard province, not only in Harare West province, but in Greater Harare, not only in Greater Harare, but in Zimbabwe, not only in Zimbabwe, but beyond the borders. Let me celebrate one of the powerful women, the Esther of our time, the Deborah of our time. That is why our evangelist Patricia. Hallelujah. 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 Ndinoda kutenda Mwari wenyasha, kuremekedzwa nekukudzwa nembiri yose zvirambe zvidzokera pachigaro chaMwari asingafi, asingaperi, asingashanduki, asingafambi rwendo, asiri mutsauro wevanhu, mutsvene tsvene paugaro hwake utsvene. Akati hongu hakuna anoti kwete, akati kwete hakuna anoti hongu, akasimuka hana anomugadzika pasi. Ngaaramba achora mukurumbira nembiri nokuti ndiMwari. Nyasha dzake hadziperi, simba rake hariperi, kururama kwake hakuperi, kunosvikira kumarudzi nemarudzi. Chasara panyika ino yokutsvaga Mwari, chasara panyika ino kunamata. Zvimwe zvose zvinoexpire, asi chandakaona chisingaexpire kunamata Mwari. Muzita raJesu, haleluya! Muzita raJesu, haleluya! Muzita raJesu, haleluya! Gadzira maiki yangu zvakanaka, my son. Toda kukudza Mwari nevaranda vaMwari vari pakati pedu. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Welcome back. Murambe muchikomborerwa nyasha dzaMwari ziwanzwa pamori vavhangeri vedu, madzikoni edu nemadzikonesi. Chechi yakatengwa neropa raJesu. Hamuna kutengwa nezvinova sirivha kana ndarama, makatengwa naJesu neropa pamuchinjikwa. Kunyange aiva Mwari haana kuti umwari chinhu chingabatisisa, kuti wakaburuka kudenga nokuda kwangu ini newe. Ropa rakatenga varungu ndorakandibhadharawo, ropa rakatenga vari kuCanada ndorakatenga vari paFountain of Life. Saka Mwari ngaatore kukudzwa, uchingozvifarira muzita raJesu, haleluya! Toda kufarira miti yatimu iri pakati pedu. Thank you so much. Mwari akuitirei zvakanaka. Timu rangu rinoita kuti vanhu vandizive kwakawanda wanda. Pane pandakasvika ndikanzi vakafanana nevakati chikoro kana chakaramba voita zvesimba, ndikati handisiri mutumini wangu. Ndikanzi pakutaura kwenyu tatonzwa kuti ndimi. Saka Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu, haleluya! Ndokumbira taonga tafadzwa nasimba muepano nemafoneni. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Jesus, and the Lord. How excellent is your name.
Ndabona uti mukuru wacu gashabuga cyafeza cyishije ubuzima manastera kana sana mukuru wacu ndabutatangiye kurenga bona Job chapter number 1 from verse number 6. Job chapter number 1 verse number 6. Msaro wane bana bango magagara umapende mugabo banawo murugo wanene. Job chapter number 1 verse number 6. Chaviringa kuna Job chapter number 1 verse 6. Chaviringa ni shoni. Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha. Vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha. Satani akasvikawo pakati pavo. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika napakufamba-famba pairi. Jehovha akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho? Wacherekedza muranda wangu Jobho here kuita simbi iri pachigaro chenyasha zvokuti panyika pawapota-pota zvako nenyika yose, kuti pana murume ari munyika yose anonzi Jobho. Wamucherekedza here zvokuti pawasvika pafountain of life ukacherekedza vakadzi varipo. Pana mukadzi waona here ukacherekedza vakomana varipo. Pana mukomana waona here ukacherekedza varume varipo. Pana murume waona here. Mugore rino we are elevated for excellence and impact. Anofana kuti akasvika pafountain of life kuti wamuona here. Nokuti hakuna munhu akafanana naye panyika. Kudenga tinoimoti murume anonzi David hakuna wakafanana naye mudenga rose kana panyika pasi. Kuti Mwari akudenga akuti hakuna akafanana naJobho panyika. Ndiri kuda nyasha baba azekuti tiri kuti hakuna mudenga nepanyika pari mudenga mutaradyata panyika hakuna akaita saJobho, hakuna akaita saSuzeni, hakuna akaita saMimu panyika. Munhu akakwana, akarurama, anotya Mwari,
achinzvenga zvakaipa zvinazviti handionioni iyazvizve. ipapo Satani akapindura Jehovha akati, Jobho anotya Mwari pasina here? Hamuna norumanda iye neimba yake nezvose zvaanazvo kana warurama watya Mwari unozvenga zvakaipa unopoteredzwa asi nezvose zvaanazvo raminembura inogona kumupoteredzwa nokuda kuti agara pamba paJobho pamativi ose. Makaropafadza mabasa amaoko ake. Ndokuropafadza mabasa emaoko. Uye pfuma yake yakawanda panyika. Asi tambanudzai henyu ruoko rwenyu. Zvino murove zvose zvaanazvo. Ipapo iye achakushorai pachena. Unoeresa Satani nemamhepo ake nevose vanomushandira vachifunga kuti vakarova Jobho unoramba Mwari. Aite izvozvo. Next, andai kubhuku yaJohn. Andai kubhuku yaJohn, John chapter number 8 verse number 59. Chapter number 8, verse number 59 only. John chapter number 8, verse number 59 only. Komana vanokuratidza kuti mukuru wavo ndianefundire Bhaibheri. Ivo dzavo hadzina maBhaibheri. So zvavangomabvaridza vana vakuru vasizikuridza vatuyaire mafurika vese vaisamawo vari kutemba nemukuru chete dzavo vakadzira maBhaibheri. Ndoda kudzivhura nhasi ndiona kuti dzinei. Vatichavereka vakanhonga mabwe kuti vamutsvake navo. Ndokunhonga mabwe ibaba Jesu anaavaudza kuti Abhurahama asati avapa enyika yapa. Ndokunhonga mabwe kuti vamutsvake. Asi Jesu vakazvivanza akabuda mutemberi. Jesu ndobva azvivanza ndokubva akabuda mutemberi ande kuna John chapter number 10 verse number 31. John chapter number 10 verse number 31. The Jewish leaders picked up rocks again to stone him to death. Verse number 39. Then they attempted again to seize him. They attempted again. Oh, sorry. Then they attempted again to seize him, but he escaped their clutches. Ndokuva ava nzvenga kana kuti kuvatiza zve. Atipesina kuenda kubhuku mabasa aPostoli zosera mwana womukuru ine 2 punishment yenyu after work. Kune kubhuku mabasa aPostoli chapter number 23. Chapter number 23. Mabasa aPostoli chapter number 23. Tobataenda verse number 12.
verse 12. Zvino kwakati kwaedza vaJudha vakaita rangano vakazvisunga nokupika, ndokuzvisunga nokupika vachiti havangadyi kana kunwa kusvikira vauraya Pauro. havangadyisa varume vanozvipira kuti hatidyi kana kumwa kusvika tauraya Pauro. Kana Pauro asina kufa novuka. Vakanga vaita rangano iyo vakapfuura 40 nokutopfuura 40 mukauya chero pama10 days pano munogona kushaya vanhu 40 vachitipura zvipira kuuraya Pauro vanotodarika 40 kuti hatidyi kana kumwa kusvika murume afa. ava vakaenda kuvapirisita vakuru navakuru vakati, tazvisunga nokupika kukuru kuti hatingadyi chinhu kusvikira tauraya Pauro. Naizvozvo zvino imi namakurukota mutaridzire mutungamiriri mukuru kuti amuburusire kwamuri mangwana, muchiita somunoda kunacho kudzidzisa mhosva yake. Isu tazvigadzira kuti timuuraye asati aswedera. Verse number 16. Zvino mwanakomana wehanzvadzi yaPauro akanzwa zvokuvandira kwazvo, akaenda akapinda mumba mavarwi akaudza Pauro. Ipapo Pauro akadana mumwe wavakuru vezana akati, isa jaya iri kumutungamiri mukuru, nokuti ane shoko raanoda kumuudza. And then verse number 21. Naizvozvo musavatendera, nokuti pakati pavo kuna varume vanopfuura 40 vanomuvandira vakazvisunga nokupika kuti havangadyi kana kunwa kusvikira vamuuraya. Zvino vakazvigadzirira vachimirira chivimbiso chinobva kwamuri. And then verse number 23. Zvino akadana vakuru vezana vaviri akati, gadzirai varwi vana 200 navanotasva mabhiza. Ivo vanga vari 40 andika 40 and above. But Mwari ane tsoro yaanotamba kana ivo vaplana. Ndokubva Mwari atidanire macenurions tu aronga kuburikidza nemukuru. Ndobva zvikanzi umwe naumwe ane varwi vake 100 vari pasi pano. Zvikanzi iwe chitora 100 wotora 100 kureva kuti ivo vanga vari 40 and above. But Mwari akutuma 200 andereko. Navanotasha mabhiza vana 80. Motora vanotasha mabhiza 70 kureva kuti 270 against 40 and above. Navana mapfumo vana 200 vaende Kesari. Nevana mapfumo 200 again kureva kuti kusaidira Pauro inofana kugadzirisa after church punishment yavo iripo. Thank you so much. Toda kutenda baba kuseka vanogara vachiterengera bhaibheri. But ndoda kuvhomora vakomana nevasikana vanoita kuti ivo pavanochembera vange vakamirira mukaha iwoyo. Pandiri kuparidza 2026 ndoda kutsvaga vasikana vanomira pabhebhi randavamira kuitira kuti kana ini pandinochembera kune vanenge vachiita basa iroro. Farirai mainini gogo vechechi tanga tiri tese kukwasini kuhouse of Jubilee Assembly kudhara vana Sheroni vasati vambovapo. But ndinotenda Mwari nekuti kwese kwatakafamba kune hama dzinouya dzichimira nesu kwatinenge taenda konzera kusvika ikoko. Saka Mwari wekudenga avaitire zvakanaka. Nditarisire monhare padhuze newe wamunyemwerera zvakanaka kana asiri murume wemunhu. Obva wamuti
vasina kubvuma handibatike, ndatikana Mwari vasina kubvuma handibatike. Zvabva zvandiitira zvakanaka. Mai mazvo vapa testimony yakanaka zvokuti next week zvinotarisira kuti munhu wese anokurumidza kuuya kuchechi. Vatikani kana mweya watorwa vanongoti munhu akafenda vanokudira mvura, bati kana mweya watorwa zvino vakakunyika mune yakawanda humuke unotodirwa mavhu mumvura imomo. Kureva kuti usati wadirwa mavhu mumvura dai watsvaka Mwari kuti pavanodira mavhu pazitumbi randakatakura mweya unenge waSamuel uchitoti sori zvenyu dirai madhaka, bati mweya wangu udirwe dhaka. Last week ndakakomborerwa nemhari dze-ATC yachirungu, ugoona mukadzi uyu waichengeta kuti vaSamaria nevaJudha vadyidzane asingachengete hunhu. Ndakamboona kuti kune vanochengeta tsika dzechechi vachisiya Mwari wacho. Anotova kuti hanzi vaSamaria nevaJudha havadyidzane vakachengeta, bati hunhu ndo hakakonewa. Kuti ndirege kupedza nguva yenyu ndobva ndatanga nemubhuku yaJobho. Kana dai ndadzora mumashure Genesis chapter number 19 unoona kuti kana denga risina kubvuma haubatike iwe
How excellent is your name. Ndatibatangane munalabana. Uyakuti muridzi. Akuti mweya ngauende. Bati ujala kuti mweya uyoyo. Kunoenda nsabira muda. Basa risati lampera panyika. Saka iwa unoda. Bati nanjile. Kunanda kwa kuna maroyo. Nangala kansila sauta. Iye kuja. Florence Ablenda. Bati nenga ino. Kama ini sana kuvuma. Aulatike. Kunanda wa yasuma. Anakone kukubata. Kunanda wa mepo ya mulaina. Akone kukubata. Jesus is Son of God. How excellent is your name. Jesus is Son of God. How excellent, how excellent, how excellent, how excellent, how excellent, how excellent, how excellent. Ngati kune wakati usiya imba tora usiya wewe tipora mtikoenda kusina Mungu andiwa tipora alo kakanga kusina Mungu kushikira ini tipora nikisimu mai pakati pa Israeli japi usaterere kana mwari wakuvuma kuti Israeli ibata anomusa kulanga mkati kutawira Israeli ndatika na mwari wakuvuma kuti Israeli ibata anomusa mkomana anoti David kutaura wakanang'ana riri kutyisa vakawanda asi ari hwari ari serious anotaura kuti anoonwa kuti chete ndo uchandipengesa varoya vanipengesa atuparisa chete tokunogona kunditenesa so ndoita kunge munhu asina kukwana kuti ndichitoziviswa mandiri kuti ngavagare navo dare iroro
ingareja kushanda. There is Jesus, the Son of God. How he excellent is your name. Kuya kuti manchusu ndatuadereza. Kuti reino zita manchusu rakapuruwa. Reino zita vanoroya rakapuruwa. Vanogara tumatare tumaharu. Kuda kurwisa vanotenda rakapuruwa. Pane zita riri pamusoro. Problem ndekuti nziyonza unoteerera ndodziri matambudziko ezuro ndamiri mubhazi matete mananga matete wopedza kwai mhondoro kuratidza kuti mananga nemhondoro dzemumapako zviri kuenderana papo zvinomeka sense. Hatiimbe zvisingameke sense, tinoimba zvinomeka sense. Mananga matete nemhondoro zvinobatana papo pati kana tauri Jesus, the Son of God. Jesus, the Son of God. How zvinenge zvauya mazano dzimba zhinji dzinogona kutongonyorwa kunzi 879 road yakati papa kana maitwa kuti zvidhoma zvotouya zvoona kuti tasvika zvonzwa kuti ngatikoke pamba kuti pazvinozotarira zvotasvika panobva tauya pana babhasini neguta rinenge ratauya location yatauya asiri valinga mwana pakambani panoshanda vatopinda vauzvanzi uripo pareception kuti pavanopinda muhofisi vanoada uyu asiriye watiri kutsvaga picture yake tinayo asiriye watiri kutsvaga kana mwari asina kubvuma 2026 haubatike rwe ndatikana denga risina kubvuma 2026 haubatike vana vako havabatike
Ndiani anezara pasango yekuenda mweyacho rubulawayo ovakabvunza kuti basa ramuri kuda nderekuri zvikanzi zvaizvozvi mwana nderikuda basa ndikatinamato akudenga anotonga nesira ndobvasvika chimhanya ndobva kandikandira masertificates angu zvikanzi ayo masertificates ako awanga unawo haziwo ako tanga tinawo kumakuva asi kune vatipisa kuti tidzose masertificates aya ndikati chichuzai muri kuda bhuruwaro herana kuno kwasare kwatiri zvikanzi ayo ndakuda bhuruwaro ndikati chiendai ndokuenda interview number 1 yepasare ndokuipasa ndokuenda kune kubhuruwayo ndokuipasa ndokutarira mabenefits kuti neari nanendeite zvikazipeta ndine bhuruwayo ndiri kudzivireya ndiri panzvimbo inoyi kwata ndiri muzita rekwatinofuridze kuti ndiri muzita ndiri pamusoro pemazita ose ndiri muzita ramambo kwete wepanyika bati wekudenga ndiani anotonga pakudenga nesimba ndiye jesu zosomisa ndiye mambo wekudenga ndiri kuparadzira vanhu vamwe vachiuya chandinovaparadzirira chi ndikaenda kubhuruwayo ndinonzoroka mumhama nevakawaniswa basa naKristu sakureva kuti pana pamusevhisi inoyi ndokunongosenda umwe munhu mukarwadziwa naye kati tiatitira kuti kana taakusvika ikoko tione vanoti welcome mami kudake ndikasagamuchirwa pandiri kunoparidza asi ndine anoti tamuchiwa denga rinozvitenda
Satana akatuanjinga zvakaipa ndaindini gore rino zvimadhimoni zvemahala handisikushida vanosvika pamberi vangu vasvika zvikanzi matenderera mabva mukupota mamuone mai machi zanza makutyai pasine makamuisira zvo ndopandatora taito yekuti handibatiki kana denga risina kubvuma because unototsanangurwa kunzi mombe dzake munda wake vana vake iye wacho kwete satani hana simba rekundiponesa zvandoda kuita zvikazana ndokumaona bhuku 859 bhuku yaJobhu vakatotsvaka kuda kumubata Jesu ndobva akazvara. Ndiri kufunga kuti tokuenda pane imwe level yokuti vanotofamba vachiti takananga kuna mai maJobhu pavanosvika unoti havasiri ande apa tiri kutsvaka aneko totsvaka maiguru avo havasiri kana baba vedu vanga vane pawa rekuzvivanza denga ngari kuvenyasha izvozvo zvekuti nepausiri vana vako ngavavanze vatosvika vachivatsvaka ngavavanze vasvika vachitsvaka fountain of life ngaivanze ngativasvika vachitsvaka fountain of life ndopamanzwa 10 39 ane 40 yakutsanangura kuti vakatsvakazve kureva kuti nai imi akoma kana Satani aenda kuna Jesu wodzokazve oinde wodzokazve saka ine munofunga kuti munoponereiwe iye achiti ani nani unoda kunditevera ngaatakure muchinjwa wake anditevere kureva kuti vanokutevera but unozvivanza. Chapter number 18 yebhuku yaJoni vanaJudhasi vatobva kwese ndobva vauya ndobva Jesu akati munotsvaka ani zvikati Jesu weNazareti ndobva vasuduruka vese ndobva vawira kure mugore rino ra2026 vese vanokuvhima vese vanokutsvaga pamwe pacho unofanira kuzvivanza pamwe pacho unofanira kutaura zita raJesu vosuduruka vawira pakadaro. Chapter number 23 yandanchiverenga ndakamboiparidza kuprayer retreat richitsanangura kuti vadikani ngatisatamba nekunamata kune vari kutsanya izvezvi 2026 vachiti hatidyi kusvika taporonga marriage yamenyu mapabata vanzi hatidyi kusvika tauraya Pauro kwete kuti kusvika tamusimudza but kusvika tamuuraya kureva kuti vamakagara muchiunzwa usimbe wokunamata kune vari kuti hatidyi
kusvika mwana waningi adonha hatidyi kusvika pavanoshanda vadzingwa, but Mwari vandoparidza Jesus the Son of God. How excellent is your name, Jesus the Son of God. How excellent is your name. Vakara vakati tiri 40 hatidyi. Ini gore rino iri kutsvaka chechi yose. Ndaimbooda madzimai but handisi kuda madzimai. Ndiri kuda chechi yose inoti aiwa ndatindoda chechi yose nditeereri zvakanaka. Ndatindoda chechi yose. Ndaimboda madzimai nevasikana asi ndaakuda chechi yose. Kureva kuti akaenda kuna muvhangeri kanguva vanomukava nebhutsu akandopinda nekudhori namabakuseka anokariwa nebhutsu akaenda kudheskiri namavasole anokariwa nebhutsu. Hatidi zvekuvakutsvaidza ndaagore rinoira. We are all affected for excellence and impact. Ndokubva vaplana zvikanzi hatiti. Chandinofarira ndechekuti pavanokurongera mweya mutsvene unenge aripo achiona zvavari kuronga. Mwana wazvanzi yaPauro anoratidza kuti mwana, but anonzwa kuti mashoko andanzi anofana kusvika kuna sekuru. Ndokubva akati ndoda kuona musungwa. Zvikanzi auyo vari pano. Zvikanzi sekuru pane madhiri andanzi ekuti kune vanhu 40 above vasvipira kuda kukuuraya. Pauro wadiganika Jesus the Son of God. How excellent is your name. Kana Mwari akukutungamirira chaunoda achirangi ndamusunga anoti Pauro ndaanoti mukuru yapano andikutaurire nyaya. Mukomana uyu ane inzwi rinofamba kusvika mukuku mukuru. Mubate ruoko uende naye andokubva amutora andobva asvika pamukuru. Mukomana akati mutsvene ari munzira yekuenda Mambo
achisvika mukuru vanotora mukomana akati vauya pano ndanzwa kuti une shoko rauinaro nderei. Ndiri kunzwa kuti musevhisi inoi kune vatumwa vari kubata maoko evanhu vachiuya navo pachigaro chenyasha kuti wenyaya yako ndei zvauri kuda 2026 chii. Havana zvavakaenda kuchikoro uri kudei, iwe zvauri kufamba uri kudei. Ndokubva asvika mukomana zvikanzi teerai munzwe, kune vakomana vagara dare more than 40 vari kuti vavakumbira kuti muburuze Paulo. Kana maburusa Paulo vari kuda kumuuraya, vanomuburusa kunge vanoda kukubvunzisisa. Makristu ngwarai, vanokubvunza kuti kana matiroke enyu kakamira sei, vanokubvunza kuti matsanyiro enyu akamira sei. Ngwarirai vanhu vakadaro, usapa information kukingdom yedarkness. Pavanoenda kun'anga vakuudzi zvavanondoita ikoko, pavanopiwa zvekuita vakuudzi kuti tichigeze kangani. Prayer ngaichengetwe mukati memutenda. Masikireti eprayer anochengetwa neanonamata. Ndobva mukomana ati asi mimi manje musavatendera vachitora Paulo. Ndiri kufarira kuti kane access baba yekutotaura zvinofana kuitwa. Chirega kureseka nhasi ndakune vatumwa vari kuvatavo vokusvisa pachigaro chenyasha. Iwe chirega kunyarara nokuti mukomana munoti imimi musavatendera vari kuda kutora Paulo. Musavatendera patiri kuenda pachigaro chenyasha kuti vanoda kufoirisa mwana wangu Kristiani. Musavatendera vanoda kuti mwana wangu aite rumbi. Musavatendera vanoda kuti ndidzimbe basa. Musavatendera vanoda kuti ndife nguva isina kukwana. Musavatendera vanoda kuti fountain of life idone. Musavatendera vanoda kuba mweya wangu. Musavatendera kalita yane moyata zela makayata. Musavatendera vanoda kundivharira maopportunities. Musavatendera vanoda kuvharira shop yangu kuti isatengwa. Musavatendera vanoda kuti ndigare ndichirwara. Musavatendera vanoda kuti mwana wangu ashaye basa. Musavatendera vanoda kuti nditenderere panhu pamwe. Ndauya pachigaro chenyasha, imi vakasiyana netsumo dzevakuru. Tsumo dzevakuru dzinoti sango rinopa vaneta, asi ndauya kwamuri imi musingadi vaneta. Ndati vadzimu vanonzi musango rinodzungaira, asi ndauya kwamuri musingadzungaita. Ishe wamadzishe namambo wamadzimambo akarema yata reta pahaza zela kialeta mahanda. Toda kuenda pachigaro chenyasha, ngatitoda kuenda pachigaro chenyasha, ngatitoda kuenda pachigaro chenyasha. Mukomana anosvika akati musavatendera. Ndoyandomirira masekano handibatiki kana mari musina kubvuma. Pamwe pacho nokuti mandipa mukana gore rino musavatendera. Vakambozviita last year asi gore rino musavatendera. Vakambozviita 2019 asi gore rino musavatendera. Vakambozviita 2019 asi gore rino musavatendera. Vakambozviita 2018 asi gore rino musavatendera. Gore rino mari musavatendera. Gore rino mari musavatendera. Gore rino mari musavatendera. Gore rino musavatendera. Rairai varwi, rairai vakadzi vemabhiza, rairai varwi, rairai vakadzi vemabhiza, rairai vanorwa nemapfumo. Hondo yadzungiroza dzinovira vatsvene. Hondo yadzungiroza dzinovira vatsvene. Vadikani ndiri kunzwa kuti pane gore rakatifumidza pano